menyama yako. Shoko riri mukati memwoyo wako rizadzikiswe. Kwete kungofamba musingaziye shoko vana vechidiki. Munozoriziva sei? Kana matadza kuriziva shoko, muchazoziva sei yemusiki wenu? Muchamuziva sei mambo Jesu? Muchamuona sei mambo Jesu? Muri vana vane nharo vanoda kuti munge muine pawa mukunamata. Munge muine pawa mukunamata vana vamwe. Yes, yes. Tinofara makadini. Ndine mari yandoda kukutransfera yemunhu waMwari. Hongu munhu. Basa raMwari riende mberi nezviite zvakanaka nekuti zvamurikuita ndazvifarira. Ndinotenda munhu waMwari. Mwari varatidza simba ravo. Mwari varatidza mbiri yavo pandiri. Handitika. Ndinotenda mwana waMwari. Saka ndoda kukutransfera, mungandipo here account number oro? Account number ndinayo ishi. Aiwa, muri kuita zvinhu zvinonakidza. Aiwa, ndimire. Basa raMwari handisi kuzomira. Ndo rakandikudza, ndo rakandikudza kusvika pandiri panapa. Ndotenda munhu waMwari. Mwari ngavakudzwe, Mwari mazadzikisa shoko renyu. Ndinokutendai Jehovha. Munhu waMwari, mari ndakupai, asi ndine chinhu wani chandoda kuti mutange manditi. Ndiri kuda kuti mumbomira kuparidza shoko raMwari for a month. Chi? Shoko raMwari mumbomira kuriparidza for a month. Kumira kuparidza shoko for a month? Mwedzi wese? Yes. Ndisina kumboriti kwa? Yes, munhu waMwari. Kana muchiona zvisiri kukuitirai, modzora mari yandakupai. Zvichirevei? Ndezvemwedzi 1 chete. Mwedzi 1. Kudzosa mari? Yes. Kana kumira shoko? Yes. Kudzora mari? Kana kumira shoko? Shoko raMwari handisi kuti munoriregera zvachose. Ndezvemwedzi umwe chete chete. Mozokontinua zvinhu nokuparidza shoko raMwari. Kubva nhasi 1 kusvika musi wa1 chete. Exactly. Munhu waMwari. Ndinoshandamira zvangu kuparidza shoko raMwari. Handitika. Kusvikira musi wa1. Maita zvakanaka munhu waMwari. Aiwa, tinobvumirana. Handitika. Munoona kuti kudii munhu waMwari. Mari yandakupai fake money. Ndine zvandanga ndichida kutesta pamuri. Ndichida kuona kuti munoda Mwari here, muri kuparidza Mwari here zvechokwadi kana kuti. Saka ndaona kuti mimi pamberi paMwari chaiko woti makoshesa mari kudarika kuparidza shoko raMwari. Feki? Yes. Uri kundifeka iwewe? Saka uri kundifeka iwewe? Aiwa, munhu waMwari. Uri kufeka inini? Haisi nyaya yekuti uri kufunga kuti ndinonyepera kunamata inini? Ndikanyepera kunamata here inini? Aiwa, munhu waMwari. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndandichida kuona kuti munoziva Mwari here chokwadi. Uye zvamuri kuita muchiparidzira vanhu vese vari kupfuura, muri kuita pachokwadi here kana kuti muri feki? Mandidisappointa munhu waMwari. Ndandisingakutarisira nekukura kwamakaita kudai ndasingazivi kuti ndozvamuchandiitira pano. Iwe ziya zvekutamba nazvo. Aiwa, musadaro. Mwari achakutongai munhu waMwari nezvamuri kuita. Mandidisappointa ndasingazivi kuti ndozvamuchaita.